Makani murezi baba kusana zvekare pano apa chivhitivhiti chenyu zime chiti patinenge tichikumutsai tichikupai nyaya dzinenge dzichiitika zuva nezuva. Right, nyaya toda kuti ndikuvimbiseni kukupai kuti munge muchiziva chokwadi nyaya yakadai so. Right, nyaya yakataurwa naGeza nekusungwa kwakaitwa Blessed Mhlanga inyaya iri kunetsa mastreets ende nyaya iyoyo iri kupisa ende ZANU-PF iri kuzvinzwa yega kuti zvinhu hazvina kumira mushe. Right, izvo zvamakandiwa zvakataura zve1 million zvezvi zvakatogadzirwa kunzi imimi munyanya kuongorora kuti ko makandiwa ari kuofa miliyoni kuti maprofitesi auye, so akada kuchinja public attention towards kunana Geza na Blessed Mhlanga kuti iende ku1 million kwake. Saka yachizata nechanguva chevanhu vazhinji havachatarisa nyaya yaBlessed Mhlanga ari mujeri, vakutarisa nyaya yemakandiwa kuti ko miliyoni achazopiwa ndiani, maprofita manganawo. Right, musanyeperwe nevanhu, musanyeperwa nemapoliticians macrooks. Kana muchiziva vanhu vanonzi macrooks vakafanana nemaconmen ndo vanhu vacho ivavo mbavha. So musachinjiswe direction. Right, katara kuti shut down, musatera zviri kutaurwa namakandiwa munhu anobenefita muZANU-PF chaizvo anobenefita munhu yeye anobenefita chaizvo. Saka alright, kavidhio kataura against Emerson Adams kamukaona manje kaika achitaura against, munofunga kuti dai anga ari serious kana zvazvo zvisina kuplanwa angadai asina kuvharirwa chechi kana kutopisirwa kana imba, akadai apisirwa imba ari planned. Munhu ari loyal kuna Emerson zvekudaro nana Hubert Angel nemamwe maprofita, munhu asiri loyal kuna Emerson Magaya asi muchiona achigara achingopiswa yunze wazodai achigadzirwa nyayo. So muri Zimbabwe apa hapana sikuda kunzwa zvamunotaura apa, ndikuda ndatokudzai nyaya yechokwadi iripo. Attention kuda kunzi mimi attention inonzi kudiffuser attention yenyu muchibva maakutarisa zvekuti miliyoni yaenda kupi. Right, ndezvekunyepa zvamakandiwa izvi. Thank you for watching. Muchazozviona nemwedzi wako kuti aiwa no maida kubviswa kudhemo because mwedzi unoika ndo wedhemo 31 chechakachaya. maZimbabwenzi makadi mebo chinomona waine dambudziko diki rega ndibatsire nyoka yemabhunu. Ndoda kukutenda zvakanyanya ipapo panhau yevanhu vari kuita utsinye. Ndoda kukutenda munin'ina, uri kutaura chaizvo uri kunyatsotaura ende vanhu vari kushungurudzwa kuManicaland uku kumasvingo uku kuna vana Ndingirikini uya anonzaniko wekushungurudza vanhu vemusangano weopposition uyu chairman weZANU-PF mana gutumo achishungurudza vanhu achikidhinepa vanhu, vana Mutodi vachikidhinepa vanhu futi zvakare kunhiki uko, vana Ndingirikini vanachadzamira nevamwe vakawanda. MuBulawayo mune vanhu vaienda vachinobvisa matombo paBaragwe kwakawigwa vanhu kukuraundi yakonzereswa vachitumwa naMunangagwa vari masiyayo vaienda usiku. Vamwe vanhu vakasiyana vaienda vachinobisa matombo vachinoita zvavanoita vachinodidi ikoko kuBaragwe ikoko. Tine vamwe vanhu vakawandisa vari kukidhinepwa kunana Mazowe uko, enda unoona mapindiro nemafambiro ari kuita vanhu kuchikorokosa kuMazowe uko. Ende panonzi paJumbo paya mapurisa aita mari, vanhu vachipinda pasi pemugodhi vanofanira kubhadhara mari. Kunana concession umo mune vafana vari kushungurudzwa zvekuti munana concession umo varikuita zvegold panning. Munana Greendale mune vafana vari kushungurudzwa zvekuti tu. Ukaenda kunana Shamva uko vanhu vari kushungurudzwa zvaakuita sekuti land yacho munhu unofanira kutanga varipota kuZANU-PF kwete kugovernment kuZANU-PF. Machairman eZANU-PF aita mari mumaruzevha imomo, nana Mutare wayo kana Chianzo Kweso nana Pelongo vaita mari vanhu, kunana Inyanga vanhu vaita mari. Ende ukaona ndoda kutaura ndichitenda nyoka yemabhunu speech yaataura. Machairman eZANU-PF aita mari senge mamutoko muya vanonzi vana Jembere vamuri kutaura vane mastendi hobo mutoko senda iya ine kune dzimwe nzvimbo zvimastendi zvemabusiness. And ukaenda kuNingirikini kwamurehwa kuya kwamutoko ikoko kwamana mutoko kwacho ikoko vanana Mebo imvana kai yakatotrambwawo nemurume zvayo yakatobvawo kumurume. Mvana inonetsa kana isina kurongeka kamunozviziva ikabva kumurume. Kune mvana dzine hunhu kune mvana dzisina hunhu. Mebo imvana yakabva kumurume unonzi Maigowi.
ndo zita rake uya vana Guwa mutaura ndo banga akaroorwa. I think Guwa chanenge akatofa. Mushure mekunga aita mwana naMnangagwa wake iyeyo wachibva kunhikiti kuMozambique wanga waro. Vana Guya havana kudzoka vachirwa hondo muZimbabwe ka, vakangoenda kuMozambique vaingogara pabhesika, Mahura aigara pamabhesi achingotendera pamabhesi achitengesa mhata pabhesi. Vaingosevhesa mashefu nokusvirwa nemashefu vari kuMozambique iko, ndo basa ravo ravaingoita vana Mebo Chinomona. Zvekuchestirwa ichestirwa kana kuti kune mwana nashefu havana kana chikoro chavakamboenda vana Mebo. Zvekuchestirwa zviya David Chapfika vakada kukwikwidza kwaMutoko kudzoka kechipiri after 2008 next election yakatera yacho Chapfika David vakada kuenda kunesa maCV pamarondera paya, akanzi kuri kukwikwidzwa nevanhu vechikadzi naMnangagwa anga achiri minista kai papa, kuri kukwikwidzwa nevanhu vechikadzi akugone kuti kuende kunokwikwidzwa nevarume zvatokwana. Meba aisa maCV yake idhiri unoona kuti politics ikaZimbabwe iri kutongwa nedhiri nyoka yemabhunu ndokutenda munin'ina. Uri kutaura chokwadi chaicho. Zimbabwe iri kutongwa nedhiri. Vachiwenga vakataura chokwadi vakati zvigananda zvanyanya munyika. Kadai vachiwenga vakaputirwawo futi naivo vasvinura vakuzvionawo futi kuti kwatiri kuenda chaiko hapana. Zvino kana tikaguta tega isusu kwatiri kuenda chaiko nyika yese topera kuita maNM nevanhu. Vabageza vakaita kufemerwa naMwari. Inzwi rageza haasi ega uya. Arume ndoda kutaurira chokwadi. Munozviziva kuti mweya yemagandanga iyi, mweya yemakomrades inomuka. Nyoka yemabhunu unozviziva here kuti mweya yemakomrades inomuka? Arume vanhu havafiririre bawakomana. Mweya yevanhu kuchimoyo uko munomboziva kuti kune nguva yakunonhuhwa ropa here kuchimoyo kana kunyadzonya kuya pagrave yati paya kana kutembwe. Mugabe achiripo aitomborangarira vanhu varume ivava nevasikana vakafira kuchimoyo. Aitombovarangarira chaizvo. Ava vana Mebo vanavo paMuchinguri vakapona vari pasi pemabhiriji vachinyengwa pasi pemabhiriji avo pakabhombwa nechichimoyo. Vanga vari pasi pemabhiriji avo. Pakatekeswa chimoyo naNyati. Mazviona. Saka nyaya uri kutaura nyoka yemabhunu vana Mebo zvimvana zvemaMutoko umu zvakangomitiswa. Nokuda kwekutiwo zvanga zvichingodziwo maovheti ka, zvaingonzi maovheti. Munhu wese kana akangoenda kuMozambique asina kutombobvira auya kuzorwa kuno wachaingonzi muovheti. Ndo nyaya iripo yekuti munhu akagara wachingozikanwa nana Mnangagwa. Saka ndezvekuchestirana taiwa tose. Vana paMuchinguri vanga vari Mahura atongogara, ndio vakatourayisa tongogara vacho paMuchinguri. Saka opa chaichai anotobuda history yakaitonzi akanga ari pasi pebhiriji pakabhombwa chimoyo mene zvavaiindira. Saka opa Muchinguri kana mukatasapo vakanga vakuuya kumaceasefire muAssembly Point, handiti vanga vari vese natongogara vari mumota vari tu, vanga vari tu vari mumotikari vakuuya kumaAssembly Point. Pakaputika motikari yake paya kuti yakaputika chimbambaira, hazvina anotomboziva kuti comrade vakafanira chimbambaira here, because vanotaura vanoti comrade vakaita zvekupfurirwa matai vakazopedziswa nepfuti. Ndo zvinhu zvatinonzwa isusu kana zvatinoziva kuti comrade vakazopedziswa nepfuti. Sei opa asina kufa kana dai chachiri chimbambaira? Pafunge imi, pafungei vana nyoka yemabhunu, pafungei imi vana Babageza kana vana Chiwenga kana emakomrade maovheti ese ari munyika kuti opa akanga arimo, but hauna kana dzvanga raakaita kana paakatsvaka inga pakaputika nhingirikini wani bhombu rekubulawayo kwani inga akatoendwa unotuma flagrants twebhomba pazamu waniyo paMuchinguri wacho. Wai mota yakanga ina comrade tongogara opa akararama. Saka izvozvo ndo zvamunonyatsoziva kuti zvamunofanira kuziva izvozvo kuti vanhu ava vakanga vari magwada posto nhingirikini avachengetedzwe mashefu. Hapana history hombe ingaitwa opa Muchinguri akambotodanana nanhenge akanyengwa naChimbeto. Munozviziva Chimbeto akashungurudzwa Robert Mugabe afunga kutora Chimbeto opa Muchinguri mazuva aya. Pana asikazvizivi here pafama yenhingirikini Robert Mugabe afunga kutora opa Muchinguri. History chaichai vanoziva kuti opa une mwana naChimbeto. Pana vasikazvizivi here izvozvo? Zvanga zviri zvimahure izvi. Saka nenyaya yekuti vanhu vanozikana kuti pakarongwa nyaya yekufa kwatongogara, opa Muchinguri unoziva dhiri rese, opa Muchinguri unoziva secret yose. Saka ndezvekuvhara mauto, ndezvekuvhara makomrade maovheti, ndezvekuvhara ana Mujibha nana Chimbwido zviya zvokupanana zvimaposti zviya. Vanhu vaya vakauraya vanhu vakawanda, vanhu veZANU PF since kubva 1980 1979 tongogara achifa.
vana chitepo wese zvazvi zvokurongerwa zvena iye angari intelligence kawo yari kuMozambique haana kubata futi kamunanga bhora zvokuenda paground chaizvo zvokuti kubata futi chaizvo haana vana vezimbabwe havazvizivi izvozvo izvo uchibva kwaakaenda kunotrainwa ukatorwa vatorwa patanzania apa vachienda kunhikidini zvachiyo soviet nesoviet vachitrainwa haana kutrainwa ari ega vanona samora even vanainhikirini chaizvo yakatrainwa same training yakaitwa munangagwa ndo yakaitwa Dabengwa zapa ari intelligence Dabenga akanga ari intelligence akatozoita nigirikini akatozomboita komanda anditi mazvona akamboita zita nigirikini vice vanigirikini ndiani kuanga ari komanda anga ari general wesapo asi Dabengwa haana kana kumboita utsinye wakasvika papapo wakadaro haana kungobvira aita utsinye wakadaro Dabengwa saka ndo pamunenge zoona kuti zvinhu zvese izvi zvakaoma maitirwo azvinenge zvichiitwa zvakaoma zvakaoma saka nhau iripo ndeyekuti mashoko anyoka emabhunu tinoda kuataura tichiakurudzira akanaka chaizvo hazviroti kana tasapota nyoka yemabhunu tine chatabva kana kuti tapanduka kana kuti taita sei mashoko mamwe anotaura akanaka mashoko anenge achitaura ngatiakurudzirei kuatambira ende ngatibatsiranei naye kutaura voisi rake kuti riite chimiro riite chiremerera ngatibatsiranei naye munhu anenge achitaura unenge uchifemerwa komana ndoda kutaurira ichokwadi baba Geza vaya ndezvekufemerwa zviya mweya yevanhu vamauto akarara mumaruzevha vana amai kana odhei muchizinzwa kumaruzevha muchisenda kune vanhu vari kumaruzevha makomuredi ari kumaruzevha mumwe wenyu uyu mweya unomuka unonuhwa imi makomuredi maigeza ropa revanhu wani mabhombwa kana mapfurwa muri munzvimbo dzamunenge munopfurwa makawanda kuti magandanga achida mabhunu achipfuura kuti aone kuti mese mapfurwa handiti waito kuzora ropa remumwe munhu anenge afa maidya magaka muchirumwa nezvitekenya kuMozambique uko muchirumwa nenda muchiita se muchifa nasu uno muchidya magaka ane mishonga akateiwa muchifa muchidya mufarinya yakaningina muchifa so nasu uno wotoona tumahure tuzhinji twakazara muzanu PF muya hatuna kana hondo yatakarwa but maovheti masvinu chaizvo ari kumaruzevha wane history yekurwa hondo wakarwa hondo paground fair paground vakanga vari paforefront enda kwamutare unovaona variko kwamutoko unovaona variko kumudzi unovaona variko kwese unoona nigirikini kwese unoona Darwin unoona variko kunana Karoi Magunje kupi mese munana Blawayo munana Gwanda kwese cholocho unoona variko vakarwa hondo munana Gogwe meso mese munana nigirikini meso muHarare mese makazara maovheti ndoshamisa kuti pane maovheti mamwe akasungwa gore riya iro achidhimanda mari vakazara kunana Osheu kunzo kunana Ita Diu vakazara kunana EPF wachishungurudzwa kuita mutandisi wachisungwa so kungosungirwa kuti ovheti ataurirei kuti toda mari saka ndoda kuti ndikuonesei kuti zviri kutaurwa nanyoka yemabhunu kana akanganisa tinomuudza fair seni baba chinogurei ndinotaura fair kuti waakurasika mingina hatisi vanhu vako kaisu tiri vanhu veZimbabwe but kana achitaura chokwadi akamirira Zimbabwe semataurira ari kuita esaya ari raiti zvokuti dhu nyoka yemabhunu ari raiti zvokuti dhu because kufemerwa kuri kuitwa ana baba Geza iko kuyaka mweya inouya nemhepo dzinouya dzakasiyana siyana iye nyoka yemabhunu pamwe utori nababa mudiki wako akafira kuhondo pamwe utori nababa munini wakafira kuhondo kana mukoma kana sekuru wakafira kuhondo wakaurayirwa zvematongerwo enyika izvo mhepo dzinosumuka nehasha kuti kochii chataa kuita ichi madzisekuru ake nyoka yemabhunu anogona kutosumuka kutomirawo chaiko kutomira naye kuti no atinganhikina teseka vana vembwa vasvonana zuva rimwe cheteka tese atinganhikina timukirwa teseka atingamukirwa tese njere dzanga dzina Robert Mugabe nenjere dzaMnangagwa zvinofanana here hazvifanani iri dofo rokupedzisira dhanda yeti chaichaire rinogona kutraina zvokuuraya izvo zvezvo saka nyoka yemabhunu right vana membo chinomona magwada posto aya vaichengetedza mashefu vane zvavanoita zvemukana ese ekuchestirwa yeye chinonetsa madzimai emamutoko kuya kumutoko kuya kwana Nyamukoho kwana Nyamuzuwe kwana Charehwa kwana Mushimbo kwana Orosozi kwese kuya kwana ndengirikini mapurazi mese munana Chitanga Zuwa munana Rukanda munana Uyuyu munana Nyagore kwese kunana Masvitsi kunana Ningi kwese kunana Cornerstone Chimurenga kwese kunana Chikara uko maovheti mazhinji haasi kuzvinhikirikina izvozvo kuti vana mebho vakavana mukana wokukwira paya saka akudherera maovheti mumutoko muya achidherera vana mai unongotenga zvimapoto mumavhireji ega achienda achiita mhere zvemaumesiriki zvine chiumbwa namebho yayo achikanganisa vanhu achiita seya mhere zvaari kuita ikoko achikambirira Mnangagwa
kuzoda kuti uchitaurira vanhu kwamutoko kuti itsotsira wagone ba wakagumudzwa kudzana ngembwa yakachizwa mushonga but munhu anenge atori wrong but kuudza vanhu vekwamutoko vanhu vekwanyamuzuwe kuti no uyu munhu uyu musamutendera vanhu vekwanyamukuru vanhu vekwabonda makara vanhu vekuorosozi uyu munhu itsotsi mebo vanhu vekwacharehwa kuti itsotsi iri rakapinda panhingiri nekurongerwa nomurume iri zvigaro chese zvese izvi rakatotadzisa vanhu vaifanira kumirira nhingirikini unana zviri kwese unana chitanga zuva kupi kwese unana nyadhiri kweso havagone kumira kwezi vanenge vaitengerwa zvimapoto nezvimwe zvamene zvinenge zvingoitwa zvidiki zvisina maturo ese but vana mebho vachiita mari inotyisa vachitengesa malendi mana mutoko senda makanzera acho aniswa ana mebho acho anenge achiswa acho unoiswa makanzera anowira ana mebho even kana dai uchitoda kutohwina hauhwini because unenge uchivira ana mebho usingawira ana mebho imbavha dzese makanzera akazara mamutoko muya mese mutoko ese zvekuti zviri kutaura nanyika yemabho nokuti nyika ikanzi yanaka chaizvo ka zvimwe zvinhu ngazvitorwe zvipuhwe nyika zvipuhwe povo munhu ngave nestand 1 because vamwe vanhu vari kutoshaya kana stand yacho chaiyo but vakarwira nyika maovheti akazara mamutoko muya akarwira nyika vana mujibha havana kana chavanacho mamutoko mana charehwa muya mana nyamuzwe muya mana katsukunya mana ko kwana roti kwana shimbo menana olusozi meso mana munyamuzwe kwese kunana cornerstone mwizo mamaruzevha mese muya ndizvo zvokuti vanhu vamutoko vari kushungurudzwa vachinyimwa mbeu vachinyimwa fertilizer ichipuhwa shamwari dzamebho but mbeu iri kutengwa neni iri kuunzwa nenhingirikini chibage chinotobva kured cross united nations vamwe vanhu vari kuziya muya kutambudzira vamwe vachipuhwa zvimishonga vamwe vachipuhwa zvimbeu vamwe vachinyimwa vamwe vachipuhwa maoni kumaminda mirefu mapurazo vamwe vachitoretenwa nehure zvaro raitongohurawo zvaro nana Mnangagwa icho chihure futi chinochenge chinoita kuti uite mukana chihure unobhenefitawo futi kune mamwe mahure shuwa kuti ane laki zvechokwadi haimvana idzi anzi maiguwi uyu akatobva kumurume uyu nekunetsa nekushusha nekunetsa nepamuromo mebo tsotsiri pfurira vanhu zvokusina nebasa rese vanhu mamutoko kuda kusekesa vanhu vemutoko kuda kunyombesa nekushorobesisa vanhu vemutoko zvinomangamanga vachidya vachiziva kuti mebo uri kuitira mwana wake waakaita naMnangagwa kuti usumukewo sezviri kuita vamwe vana vaMnangagwa ndo zviri kuitwa namebho zviya saka uri kumira nemagaro ese mira nemusuru wese vakawanda vanhu vakashungurudzwa namebho kuya vaida kukambira nzvimwe nzvimbo so vachitumirwa vanhu mese mana mureva muya vanana garwe vaya vari kushungurudza vanhu vakawandisa muya vakakidnepa vanhu vakawandisa stereki vaya nana mhute bani tiri kukuzivai vana mhute tiri kukuzivai vana mhute bani taizvenyu zvamuri kuita nguva inokwana vanhu vanodzorera chete vanhu vanonhingina chete pamureva sendapo vakomana vamaritel tiri kukuzivai mumusika wamakomana vapamba maningini vakomana vamanyustenzi umo munana urungomo munana mureva senda mese muya chigona mese tiri kukuzivai mumutatawo tiri kukuzivai mana bhora meso tiri kukuzivai inokwana nguva chete muri kufamba nanhingirikina garwe haana kumborwa hondo anga ari kwasimithi ari magadhifosi ari manhingirikina kwasimithi vari watengesa vaitouraisa vanhu vakawanda saka nyoka yemabhunu zvinhu zvaari kutaura ngatitarisei zviri kuitwa asi kune vamwe vanhu vanoti mumagrupu ageza shuwa kana neniwo ndakatombofunga pfungwa yacho nda kutaura chokwadi ini baba chinokureba izvo zvakuti baba ageza asi chandinoziva manje chinondidzora manje ndechekuti ndaiti no kazhinji kacho zvinhu zvakadai so hazvingorongwa chibvurukutu kawanda zvinotora nguva nekuti pane maprocedure akawanda anofanira kutanga adini atarisiswa saka tiri kuzviziva zvose izvozvo because kumauto kwacho kune madivisions saka zvinokonzera kuti pada kunyatsoronga kumaovheti kwacho kune madivisions kumapurisa kune madivisions muzani wacho kune madivisions mazviona maopposition kwachona vakadivhaidha vakauraya vakapaza amuone vanga vakunyeba kuti opposition maopposition ari kutobvuma kuti idi 2030 opposition ipi iyo zvimbwa zvake zvaakagadza izvo saka ndinotenda chaizvo nezvinhu zvamunenge muchiita zvese nekurongo kwese kwamunenge muchiita tinokutendai zvikuru tinokutendai chaizvo izvo munofanira kuramba makadaro kuramba makasimba kuramba makashinga munofanira kuramba muchienda mberi nemapurogiramu enyu maona manje hello munofanira kuramba muchironga muchienda mberi muchikurudzira nekusimbisana saka ndoda kutenda nyoka yemabhunu ndoda kutenda mashoko nguva nenguva update dzese ndoda kutenda zvese zvinenge zvichiitika zvese
nemukana unenge uchitaurika wese nenyaya dzinenge dzichiitika dzose, vanhu vachiramba vachiupdatewa, nekuti vanhu shuwa vanosvika nguva yekuti vanga vakutoruza hope kuti Geza vacho kuda achagara kutengwa neZANU-PF nana Mnangagwa unogona kunyengetedzwa, kana kuti Chiwenga vacho unogona kunyengetedzwa. Hazvigoni, nekuti chandoda kutaurira Munyingi Nyoka yeMabhunu nemi Baba Geza vana Chiwenga ndechekuti wanzi mangomira nyaya iyoyi maurayisa zvizvarwa zveZimbabwe zvakawandisa. Ane muri kuona kukidnapwa kwakaitwa ningikini muhlanga, vanhu vanokidnapwa munyika imomo vakawandisa chaizvo noda kwenyaya iyoyi, vanhu vanourayiwa vakawandisa zvokuti vanotiza misha yavo vanga vari kusapota ningirikini iyoyi. Kune vanhu vakawandisa zvokuti vanogona kutiza misha iyoyi, vanokidnapwa vakatiza misha iyi neZANU-PF. Saka once Baba Geza vangoita down kana kuti wadyira wavhevhwa kana kuti ningirikini Baba Chiwenga, zvinhu zvese zvadhakwa. Munoona nyika yese vazhinji vanopera kumutiza muZimbabwe, Mnangagwa unouraya. Saka nyaya iyoyi ngachiramba chakatobatwa chinhu chikuti dzvi, ngachirambe chakasungwa, ngachirambe chakasimba. Vanhu vanofunga kuti kunyarara kupa Geza atengwa kana kuti Geza adini ndopfungwa ine vanhu maona manje. Saka ngaparambe pakatsviriridza, ende ngatibatsirane vari mumagrupu akasiyana siyana kukurudzira vanhu nekuonesa vanhu nekusumudzira nekutaurira vanhu. Ndinokutendai mazvita Baba Chinokuri.